Oh. Hi guys, I'm not gonna be reading your comments. Hi guys. Hello Team Meli. Murisaiko Team Meli. Murisaiko Team Darius. Rere, how are you, Rere? Guys, I won't be reading my comments. And you? Asimuri kuniperekedza kumba guys. Tikunda tese kumba. Ndiri kubva kupaki. Pana ndakagara zvangu kana ndichimbo while up time yangu saka ndakuenda kumba chirege ndichinda kumba ndibva kupaki. Saka hande ineni guys. Because pane zvoda kuitika. Hande ineni kumba muchiperekedzawo kamwe wenyu guys. Munoperekedzawo timu renyu. Meme muri timu. Team Meli, how are you? Team Meli, muri say, how are you? Team Diaries, how are you guys? Muri say. Mkomo wangu my chang. Andaswera mkomo wangu ndandiri mupaki mandiri kubva munda kubaya kuti. Ndakagara zvangu mupaki uno. Kunasi kwatonhora sei kuna mukoma isati akutisa mai akuuya. Kungofuma kwakangochinja, kungotonhora so muzanda svotwa sei. Yes, get through icho. Team Meliriti. Team Meli isinga ngo believe crap. Singa ngo believe crap, but anyway don't worry, manje mafile fe muchamaona. Muchange makumapiwa chaiko chako kwanifanwa kubva cheko tochinyatso kuchiona chokwadi nenema. Anyway guys, Masquera say how are you guys? Apa ndimiri number ndikungotaura ndichenda guys. Dem katega vamwe because pane zvikuda kuitika. Tegai vamwe guys kana timusvike kana tipa 250 and then ndobva ndakudzai andicheka tegai vamwe musvike pa 250 ndo dzinongove nyasha pamusoro pedzimwe guys. Kaka magi 20 kilometers oni dada unoitsika eka ticket unokwana kasvika ka 60 pounds right. Dzongo nyasha dzikuda ngoitika guys. Unongolocate kwa pana apa pasekutamba sekuseka kana zvinhu zvikakufambira. Saka itai muchingotega vamwe guys tapa 250 chete tatove pa 2 something andije. Tatove 2 something anditika saka toda kusvika 220. Sirane 30 people chete and then I start telling you what I want to tell you. Anzi boss zvekutodaro. Team Darius, Team Meli, munondinakidza. I love you guys. I love you zvekutodaro guys. Ndifunga kuti naive ndo mina ndigotaura nemadmin musandota ofanfa kutanga register yari. So that we napinda ukaripa neticket yani chingomira ranga riemba. Tatove kuti 65 right guys. Masquera say guys. I hope Masquera bo guys. So ndofunga ndakaisa pa status nezuro kune vanenge vakaona nevasina kuti ma days the next 3 days WhatsApp yangu inenge isiri kubatikana zvekuda haibatiki, inenge yakatolokwa. Saka ndipane pastori na WhatsApp. Saka ndinozongoivhura ndatopedza basa ndakuya nchipindura. Saka panangoti nchivhura izvozvi asana tombopindura ma message ariko. Ndangoti nchivhura ndasangana ne message pamusoro. Message is saying pane mukadzi ari kutsvaga somebody who's really desperate. Antika kana uchiziva kuti uri panguva yakaoma guys, and I don't know, you can prove that uri panguva yakaoma zvokuomesesa paipai. Antika ane mari ari kuda kupa munhu, ane mari ari kuda kublessa nayo munhu, anditika 500 rands. Saka we need somebody nokuti akumbira kuti ndoda munhu ari desperate anobva kwamuri. Ndikati no, inini right now kuti ndizoziva kuti zvakadai so zvinondinetsa, let me just go. Vanouya antika and then ndokupa vanhu ava iwe wodini verify yawo kuti ndiani anganida this, ari kunida this 500 rands this time antika. Saka pane one of the diaries ari kuda kupa 500 rands yake kuna anyone who feels kuti ari desperate. Pamwe ane vana hana kana pekutotangira zvinhu zvakatooma, arimo muSouth Africa, ari muSouth Africa imomo. Animona
ari South Africa imomo ari kuzoti handina there's a reason mukadzi uyu andiudza the reason why she wants to give, because I did ask her kuti why atina mbotaura kuti tikuda kuti pane problem inoda kubatsirwa, why would you just want to give 500 kune a total stranger? Ndobva nditsanangurira. So I really understand. So guys, listen to what I'm telling you. Kana usiri that desperate zvekudaro, don't go for this man. Ani muri kunzwa, if you are not desperate zvekudaro, please don't isiye idarike. Ani maona kune uyo ari desperate ane zvaari kuitira ende ndanyatso mu understand, because I always teach about that pano chimbotaura nezvazvo. So akambozviita zvatakataura izvo zvekudhara uko and zvikamufaira zvekutodaro. So she wants to asangana nedambudziko rimwe rari kuda kuitsida andika kusida. So she has been praying for the last week. Zvanotaura kuti mari dzona anonamatira mari dzavo. Anoona she has been praying for the past week nemari iyoyi kuti dambudziko rake ranaro right now is really bad kuti mwari wakwanisa kupindira. So ari kuti iye she got a revelation yekutsvaga a total stranger wekublessa. Andi muri kunzwa. Saka if you are there and you really know, guys, mari dzakadai, so don't just take. Andi muri kunzwa. If you really know kuti uri panguva yakaoma ari kuda kusida newe this 500 rands, she wants to seed newe. Animona, she wants to seed newe. Saka na uripo anditika just hit my WhatsApp. WhatsApp yangu ichangoita for the next hour inenge iripo. Pandindiswa kuma chitopedza kugeza ndakutongopindura ndagona kupindura ndobva ndatoidzima futi ndozoopena mangwana futi manheru. Anditi maona ndozoivhura mangwana manheru. Saka ndinenge then noti anowanda mamessage we don't use my phones kubasa. Saka totally sometimes zvinokudistracta, unenge usingatodi kuidaira munhu uramba chingofona ubva ufunga kuti asi paiti inini mongoziva zvandiri, guys, you know moyo wangu mongoziva zvayo. Nenda kutoshushikana netsikana kuti asi munhu afa, asi pane agwara, asi adonha, asi ndakutoshikana on the way now ndakanga ndogona kuzokangasa ndakudi kuzokangasa mutemo webasa. So I don't want that. Ani maona ndiri munhu akangodaro, I don't want that. Saka ndiri kungotiwo izvozvi the next hour my WhatsApp is on. Ndaivhura izvozvi after an hour ndipedza kugeza ndinenge ndatodziva because nechinda norara mangwana makuseni. There's no need kuti ndivhure because ndinotanga futi makuseni. Animaona ndopedza futi manheru. So kana uripo gara wauya. And the other thing zvakare, I just want to thank her, guys. Zvinoita mwari. So ma tickets ebho matengerwa aitwa the past 2 days ka unototi zvinotoshura chaiko. Tine bholi yedu iri mu UK munomu, Gala Dinner iri mu UK munomu, iri kuitwa muna musa 24 June. Is it 21 magichi date magi ansandaona star rako azviite maidode amsati maoneka ipapo. Is it 21 24 I mean pama days pa 2 days those I think vari mu comment section imo. Animaona pane Gala Dinner iri kuitwa kunoko anditika isusu atiregi kuita tinotoenderera mberi ende zvimwe zvezvinhu zvichaita kuti vamwe vanhu vabatikane vagotenga kutaura zvinhu zvakawanda just disturb. But the munozati the matengero aita ma tickets the last 2 days ka it's so like wow. Vatopedza bhadhira ma logistics ese. But I think takatanga kumarketa bholi last week. Takatanga kumarketa this Gala Dinner last week. But all the logistics they've paid. Babhadhira nas all the logistics. You can see how, guys, people are paying. My deposits, they are deposits. And more, they are paying their deposits. And Mashona, so that we can have a memorable day. Tenga my tickets avo and please just DM the admins, the organizers. That is my sister Rena Amparutsa and Gabriel Benz Oro Ethel Mayoyo and COSC rakati changa mjimbo and just DM them, one of them, and then you make your deposit and then you make your deposit and then to end up kunofara. So I just want to thank you guys because you're really supporting her. Amuna kumira because quite noise kwai kune vanhu vari kuvukura kune chino. You believe in the team, you believe in us, you believe in this ministry. So for that zvakawanda chazoya kumberi about this zvakawanda chazoya imbomirai and respectai kunyarara kwemunhu, respectai kunyarara kwemunhu. Pane zvinenge zvichiitika zvichazouya nenguva kana yakwana. As it is right now, thank you for trusting the process and for trusting everything chinenge chichiitika and maona. So guys, yeah,
ndangoti ndingodiwo ndingotendawo futi ipapo because I can see zvinhu zvedu zviri kutonyatsa kutofaya zvekutodaro zviri kutofamba hapana chiri kumira handitika uyu iministry unorwiswa and the people vavengi vagoungana vagozama kuda kuutageta asi haudonhi ipapo ndokurambirai achaudonhedza ndimwari ndakuzati ndambokudzai makuseni pavidhio nete makuseni kuti ukagara panzvimbo hameno tazopostwa here nemadhimini kana kuti haina postwa because ndapamadhimini kuti asisara chiposta time chaipo zvinhu zvinoitwa zvinenge zvakarongwa naMwari hakuna chinhu chaunoita nepfungwa dzako iyoyo chinenge chakatendegwa kana chisina kutendegwa naMwari hachibudiriri kana chakatendegwa chinoita without even putting effort or even kuita noise kana kuchema kana kudamadzikwa no chinenge chakatendegwa chinoita because chakatendegwa kana chakarambwa chero ukaburitsa mari chero ukaita sei ndapamufananidzo weCOS guys ndikati kune vanhu vakadyirwa ma10,000 kune vanhu vakadyirwa ma5,000 vachiti tiri kubhadhara maCOS because zvanga zvisina kutenderwa vakanyura umwe akanga asina kubvisa kana senti achipainda nesame person iyeye akadyira umwe mari because zvinenge zvine injuga life yatiri kurarama injuga guys tiri kurarama life yenjuga life igambling zvino zvakudaunwa nematurity kuti vanzwisise zvakudaunwa nematurity kwete maturity yepaFacebook chete maturity yeupenyu kuti vanzwisise so izvizvi paapa ndepaMwari saka inini ndosangena kuti I'm not even handivhunduki kana kukwata kana kutrembla because iyi ministry yekwaMwari you fight the ministry you are fighting God because panobatsirwa vanhu zviri visible zvinoonekwa kune zvekuseri kwemuti vachasimuka vakawanda vachati hamatotanga kuzvinzwa hazvisi zvinyuwani just to try and apadonhi vakawanda vakatry in the past in the back vamwe vatanga futi vakambozama vadzoka futi mustaira hey people let me remind you this is a ministry of God it's not a ministry of person Jesu chaiye aiku makamupersecute mukamurovera pamuchinjikwa achikumutsirai hama dzenyu kuzoti ininiwo zvangu pemhewo zvake inini zvangu fombi Jesu makamitei kuzoti iniwo zvangu muchandite ndosaka ndisitombori wadhi kana kuti kuvhundwa kana kuti kudini because tinenge chisa takamira pachokwadi and pakupesira pafinal regame chokwadi chichabuda pachena finally chasvika manje don't worry you know zvakavanzika you know a lot anditi maona you know a lot vakati vanogara matare vagoita mafone calls vagokanda dzimari but hazvibudiriri because iministry uyu ukafighta inini as Meli unogona kundiwina ukafighta Meli chaichai unogona kundiwina cheshuwa ndogona kuti alright wawina but ministry wepano hauwini iyo 500 pasticken issue iyo 500 saka todla here ndoidla here guys ndidla here kuti ndiwedzere mwe 500 ite 1000 ndodi guys tell me guys ndodini ndoidla here ndoitora here ndoidla here kana kuti ndowedzera mwe 500 ite 1000 topa munhu amunenge manonga basi padayarisa mamaruyu ndikakedu keketipoti kanombonakidza so zvakaoma guys todla here kana ndowedzera tasvika pamba manje nhasi ndambotizana network wai paya apa one day ndichakweshera mota Father Diaries ninge yakamira pagedhe ndichaikweshera chiti manipakira vanenge vakaita kuti ndundu nepande pangu wakutenda napo ndichipinda ndaikwesha anzwedzera isvike pa5k imari yekungoblessa munhu shumbresi imari iri kungofa ngopiwa umwe munhu aiwe zamandirege zvangu ini imari pane one of the ladies mudiaries handitika ari kuda kublessa munhu ane dambudziko chairo handiwana dambudziko chairo she's seeding actually kumunhu for problem yake ari kusida so ndangoti right now handisi kuziva kuti
hasi hayi prim indakurova handisi kuziva kuti ndinganonga ani sofa saka ndangoti ngava yokuseri hanimona saka ndanchingosekangu semunhu ane history yekudla mari dzevanhu pano dzenherera kana kuti dzinodzoletwa kuti iyi ndodla here futi kana kuti ndowedzerawo iwande timupe yakati wandei achauya kwacho that is kana tanyatsa kuona zvichova kuti ane serious problem hanimona ndodla here kana kuti ndowedzera vanhu ari kuti wedzerai Shumbrez mari iri kubva hi Sandra love you too mari iri kubva kuna somebody else anditika saka ari kuda kublessa ataura condition yake yari kuda kuti anzi ipai my comfort has got a tuck shop that is running anditika so we cannot keep on blessing one person ipo pano pa diaries panapa tine vanoti chinjira mangwana but it's okay we won't stop doing what is good because vanopanduka andimona saka tinoda kupa pa diaries pano charity begins at home pano my comfort we have done a lot for them antika even panchenda ku SA ini ndichanovaona antika ndichavarangarira hanzi ngavauye nenyaya dzavo sisimeli dzinenge pick me Kevin, you know I like you so much my brother but sometimes unoenda off topic zvimwe zvinotoboa so and one we are talking about zvatiri kuita panapa you are bringing names that are even irrelevant here yeah I'm not noda kuti tipindura kuti chi that's not hanzi chi sisimeli online migration hanzi chi enifa online immigration ari kukumbira kusherwa post yake munhu akauraya no not a problem hanzi ndoda mboblesswa nemi na maiskanza ndoda kublesswa nemi don't worry maskanda zvati nengori ku Durban please ndibate ubva wabata gumbo rangu ipapo kuti makandi promise papai anmona hanzi munhu akaja 50k imi kai kwana imi muri madofo here muri madofo panenge pachikumbigwa donation saka 50k inobvepi pari kukumbigwa donation 50k inobvepi mikwana iwe imitaiwo sanhu vakati changamu itaiwo sevanhu vakachangamukai changamukai haikona kuita semadofo imi ko ngauya andipe and let comment section pick after we have their stories then that will be on Thursday okay no problem Sylvia thank you my sister all right hanzi muripi ndasvika kumba ndichangosvika kumba ndasvika padeni anomwana ndasvika padeni hanzi na Shumbrez nditengera taxi Shumbrez ndichauya koko ndoenda newe shopping this year ndatoona kuti I have to value guys zvandinazvo anyway munoziva life teaches you something papana papa diaries guys I want to appreciate reganditaure parushinji ndine musikana anonzi Shumbrez mudzimai anonzi Shumbrez uyo bells nemumwe anonzi Rue Audrey guys vana ava vanga vaita ndavaziva for 4 years pane mumwe akochi 3 anonzi Milka but Milka came kumasure handimaona vana ava ndakavaziva 20 pakaenda Lorraine Paipai pakabva Lorraine Paipai ndopa vakapinda munoziva ari maadmin I've never had any issues muzati zvimwe zvakuitika nhasi vakatombonditsiura vakandiudza vana ava ndichavhura zvangu one day ndovati vambofona vachitaura vainditira musangano kuseri but munozati kana wakaputigwa nechimwe chinuka unongosungaona sisimeli ivava vana ava ndichiti akana zvimbodaro akana but andisati ndambova guys handisati ndambova ndinoda kumbova appreciata nhasi ndigombovatora kushopping kuSouth Africa uko yes handingatakurika hangu hembe kuzobva nadzo kuno kwaiwa zviti anditoona saka munadzo dzakanaka kuSouth Africa ndombovaspoila vasikana ava just to appreciate them chero vakazomamira mangwana ndekwavo ini namwari wangu ndinenge ndakachena sure I feel like I need vakandiona vana ava several times vachinditira zvimagroup call sezvaingoita zuva but ndichingonyarara ndichingozvinyararira ndichingoti hakana but anyway zvinowanikwa ini ndinofaisa comments nenyambo dzino dzacho me too I used to talk about it sisimeli me too I used to talk about it all right ngatite so indanzwa kuti I heard kuti kuko ku South Africa after the nikikiri after the glamour and glitz indanzwa kuti ku Joburg kuri kuitwa party yevano ku Joburg anditi ndazoti kuri kuitwa party saka party yevano ku Joburg ndo patosangana imi team Joburg saka musangonyora because party yacho ndiri kukuhosta here saka muri kuchemei
Ana hakuna chiko chinyuwa chamsina kuwa pa internet chikutaugwa chisina mbofera chabuda pa internet chinyuwa chamsina kuwa mimi chikubuche andi nyaya dziri pa internet dziri kungodza muri kungo meno guys guy vanhu vafamba inside drama naro iroro team rangu iri ndakabva naro kure ende hapana hakuna it's a lie chero wese chero makaudzwa muchapiwa muzoudzwa hakuna guys zakudza she ain't got nothing on me, she doesn't have anything on me. Hana hapana nyaya manzi ndimbondudzai guys manzi here nyuwani nyaya dzamusingazipa internet dziri chisiri pa internet ndechipi ndeipi isiri pa internet chimbondiudzaiwo isiri pa internet kunze kwechihure changu chaachazotaura hake manje munhu andakaura naye chimwe chisiri pa internet chii nyaya dzeapo neapo pa internet pa internet chii chisipo pa internet takamirira nyaya chaichaiyo real juice real story. Real juice takamirira chaichaiyo musingazivi chaiyo obva kuti v11 iro bvu muti yes zvazvino hapana chinhu ndatimbomirai mimi relax team diaries mirai hamumhanye mirai iri kukwana nguva iri kukwana mirai you ndazvinzwa ndombozobuda musaga kana ndombozokangamwa ndatovhurigwa do zvakaoma. All right guys praise as breaking. Okay guys ini ndakuinda mavaona baba vaya musataura nezvenyaya iyoyo ndavatovhura do saka anyway guys ndichingotaura nezvenyaya iyi yatatichaura ndozomboda kubuda musagaka but ndinenge ndichinzi ndakagara pamusoro peuyu pereza guys it's so fun ndigere pamusoro pereza but hazvinopera manje tondowari ndakagara pamusoro pereza saka handikwanisi kuti nditaura but zvichapera manje don't worry then tozonyatsokuuya anditika. So guys ndakuchinda anditika ndo saka kwanzi pa 500 team comment section yati musi weThursday aiwa Melody iko zvino vakutonyatso nenyaya iyi vari kumonitor havasi kutoda kuti nditaure anything kusvikira havasi kuda saka ndosaka ndichinyarara ava vadikati vhisa zvedu idzi mboko idzi nongoya idzi uzotaridza kune makuva imi ichi ghost iri animona saka ndakumonitwa because hazisi kutombonzifongwa and zvakaoma but anyway it's bore guys it's bore tongoti it's part of amen. So guys vanhu vati izvo nemusi Thursday panofanirwa kuitwa live andika kana paitwa live anditi kana paitwa live hanzi vanhu votaura nyaya dzavo then pochuzwa saka paiswa 500 anditi inini I'm going to add another 500 andika paiswa 500 inini I'm going to add another 500 kuti ite 1000 andimanzwa saka pane 1000 yavepo pasticken anditi so I don't know panyaya dzichauya kuti ichasheyiwa here yes noto kuti nyaya ichasheyiwa here mari panyaya dzacho dzichauya nemusi Thursday kana kuti ichangopiwa munhu 1 I don't know anmona. Hey love you too Petronella saka I don't know anmona. So indaisa 500 andika but yandoziva padiaries manje the day in question andichatoyo challenge yaiswa the day in question kunogona kutozopiwa kana vanhu 4 kunogona kutozowedzegwa dzimwe mari pasticken kuti dziende kuvanhu ava straight anmona dzinogona kutozowedzegwa pasticken tikatozopedzera katane kana ne3000 rands kuti dzipiwe vanhu vakati one day andimona anzi namakotiba e1000 don't worry being is tichadiko isu don't worry tichadiko right. So guys Kenya mbona komenda kuchinda kundibvarira mastreet but tinongoti mwari Jesu idombo tombokona zvedu my sister but be nice wo kana musati matadzigwa nameli mirire pamunotadzigwa mozo ndimusungirira musha dzangu musango paradza munhu just because muda kumuparadza nemashoko because manzwa kuti chakati chamusina kana kuona v11 it's wrong Kenya mo. So but it's bo we love you, I love you so, I love you still. So challenge nyaya uya guys nemusi Thursday selina ma competitor boys don't worry asichandozwa nje kumagumo kune nyaya musi Thursday uyai nenyaya dzacho tisangane pano anditika uyai nenyaya dzacho tisangano pano anditika and then mo dzotaurwa pano dzataurwa pano we move then the comment section will get to choose kuti paya na papapa
then totangira musikana uya yana mai aiwa musikana yari covered, don't worry. Musikana uya she's covered. Jesse is covered. Jesse nezuro cheche akatopiwa $100 na some nimwe one feni pano big feni pano yakati sisimeli can I give Jesse, tikati yes. Akatotumirwa mari imwe nesuro. Akatopiwa mari nesuro. Akatopiwa mari imwe nesuro. Unaona. So guys, me I'm going anditika ndikubva kupaki kwana ndakagara hangu animuzati handishandi. Animuzati handishandi meno kuti ndakahodi ndakahotore basi wese ndakataka hodi amen. Ndandigere kupaki kwana ndichimbowaila up time. Animazviona. Saka ndachuya kumba this time chirega ndipinde mumba lunch break changu chana ndichito hlangu chikafu ndigere uko. Saka totanga guys, tosangana SMS, tosangana nimswe Thursday guys. Love you guys and please take care of yourselves. Thank you for your support. Thank you visa mari ininda wedzera yashika per 1,000. Anditi muona. So guys, bless you guys. I love you so much. Bye bye.